Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. So pane maaudios andakatumidzirwa achibva kuna sekuru Samaita vachidzidzisa about the history yekuti mutupo wakatangira papi zvikazoita sei. So handizivi kuti ndoramba ndichimaposta here maaudios iwawo because ndinoona sekunge maepisodes acho musiri kunyanya kumafarira. You can tell me the reason as to why musingamafarire comment section, then tova tazoadjusta ipapo. Regedza iti vatapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvakangoma hazvo Vedare. Inini ndiri mudzimai ane makore 28 ekuberekwa. Ndakaroorwa zvangu but ndakazototiza zvangu ndikabva kuZim ndokubva ndazouya kunoku kuSouth Africa. This was after ndasangana zvangu nemukomana wangu online. Ndakati ndauya kunoku kuSouth Africa aiwa ndikabva ndaona kuti munhu atoripo chaizvo. Pari zvino ndatova nemwana wangu 1 mukoma. Nyaya yangu yakaitikira apo pandainge ndichiri kuZim. I don't think kuti zvemishonga zvinoshanda ini because dai kwanga kuri kunzi zvemishonga zvinoshanda izvezviwo ndingadai ndakatobvutira Madam Boss avo vandainge ndichimboshandira chimuti. Zvakaitika ndezvekuti Madam Boss vangu ava tose tinobva kumaraini kumwe chete. Saka vakabva vazodzoka kumusha ndokubva vazotaura naamai vangu vakabva vazonditora. At that time pavakanditora ndainge ndiine 17 years. Ndikabva ndazotanga kugara navo. Vainge vachiti ivo nekufamba kwenguva paiva nekosi yavainge vachida kuti vange vachizondiitisa kosi iyoyo. Saka ndaivashandira semusikana wavo webasa. I don't know kuti inhau yekuti ndainge ndava a teenager here even though ndainge ndisati ndakamboziva vanhurume, but pane zvandainge ndava kungonzwa munyama dzangu. Ndaiti kana ndikatarira murume wavo Madam Boss ava ndaibva ndanzwa kamwe kakungonyerekedzwa so all over my body. Zviya zvekutoti kuti ndinge ndichizodzikama zvaitodawo a touch of a man. Ndaiti kana ndakatarisa murume wavo ndaitozviona ndiinaye murume wavo Madam Boss ava tiri mumachira. Ndakazama zvose mukomanashi kuti murume wavo ndinge ndichimusejusa but ndakamukoniwa ini mukoma. Ndakatombosvika but paya Madam Boss kana vabuda vaenda kunohodha ndaibva ndasara ndichipfeka tuhembe tuya tunenge turi tumamini paya patinenge tichiona kana matv or mamovies, then ndaibva ndazongosimudza gumbo rangu ndobva ndazotsika pacouch zviya zvekutoti vange vachiona kuti munhu uyu akandigarira beya. Ndaitoita zvekutokwinya skate zvekutoti ndaitoonesa zvidya zvangu kusvika kumagadziko uku. Vaingonditarisa mukoma vangoramba vachingoyeverwa neni but havana kana kumbogara vakandiitira action. Saka ameno zvimwe kuda inhau yekuti ndainge ndichiri underage but still pandakazotanga kuitawo zvedating ndakatombozama kuti ndinge ndichiuya nevarume pamba paya pekuti ivo Madam Boss vanenge vasipo but vaingondi-ignore. Ndakavashandira Madam Boss ava kusvika ndichienda kucollege. Ndaiti kana makuseni pandinomuka ndisati ndaenda kucollege ndaitanga ndaita mamwe mabasa epamba ndobva ndaenda kuchikoro ndobva ndadzoka. Ndaingotritiwa as if ndainge ndiri mwana. Ndakasvika kumitiswa mukoma ndigere navo Madam Boss ndikabva ndambodzokera kumusha. Ndakazoti mwana wangu ati kurei ndopandakabva ndazodzoka kubasa. Pandakadzoka kubasa ndakafungidzira kuti zvimwe kuda now zvandakura maybe murume waMadam Boss anokwanisa kutanga kundichiva but still ainge asingandichivi. Ndakasvika pakuzvibleacha kusvika pakunwa mapiritsi ekukudza magadziko. Nanhasi uno ndine rimwe kevhi mukoma riya rekuti handina kuzvarwa naro. Ndinotongoramba ndichingomanwa mapiritsi acho awa ekukudza mahips but baba ava hameno kuti kugadzirwa kana kuti mupfuwira kana kuti munhu angoriwo faithful. Havana kana kumbogara vakandicheka zvachose. Ndisati ndatiza kuZim ndichizoya kuno kumukoma apa Madam Boss
pavakazofind out kuti ndinotopota ndichisejusa murume wavo, ndainge ndakaapproacha vamwe gogo avo vaizviti ivo vanozvigona izvi, vanoita zveun'anga. Ndakaenda kumba kwavo ndokubva vazondiudza mari yavainge vachida, vakabva vazondigadzirira mishonga yacho iyo yavakanditi kana ndikangogara ndashandisa mishonga iyi murume anobva aita wangu. Ndakamirira mukoma pandainge ndiri kunguva kwangu, vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiita tsvina. Kana ndaita tsvina iyoyo musi wacho iwoyo ndaifanira kuichengeta mumvura. Kana ndaichengeta mumvura ndobva ndazobika, ndobva ndazopa murume wacho. Izvi pandakazviita Madam Boss vainge vasipo pamba, vainge vakamboenda kunoshanyira amai vavo kumusha kwedu uko. So ndakangoti Madam Boss vaoneka, inini pandakangonzwawo kuti ndikuda kuita tsvina ndakangoenda mutoilet, ndaiva nechibhaketi changu ndikabva ndaitira tsvina mubhaketi muya mushure mekunge ndachiisa mvura. Then ndokubva ndazoenda nacho muspare bedroom mangu ndikatora plastic ndikabva ndasunga plastic riya ndichiitira kuti munhu chisazonhuhwidza imba yose. Ndaitogara ndiine chi-air freshener muspare bedroom mangu, ndaingoti pano nepapo ndopinda ndobva ndamwaya air freshener. Baba vakazoti vava kudzoka vachibva kubasa, inini ndainge ndatova busy ndichivabikira sadza. Ndainge ndakanzi mvura iyo yandakaswera ndakasoka tsvina yangu ndo yandaifanira kushandisa kubika sadza, but inini sadza racho ndaisafanira kuti ndinge ndichizoridya. Then tsvina ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizozanganisa tsvina yangu zvekare nemuriwo. Saka ndakabva ndati plani ndeipi, ndokubva ndazobika mavheji ane dovi ndichiitira kuti zvingozangana kunyama. Ndakaona kuti zvinokwanisa kuzoti netsei. Ndakabva ndatora chibhaketi chiya mukoma ndokubva ndatora tsvina iya ndikakanyanisa nemuriwo. Izvi ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita nemaoko. Ndakati ndaboilisa muriwo wangu ndisati ndaisa dovi ndopandakabva ndaenda kuspare bedroom kwangu nekapoto kaya ndikabva ndadira muriwo uya mukabhaketi kaya ndokubva ndatanga kukanyanga ndichikanya ndichizanganisa netsvina iyo yandainge ndaswera ndakasoka mukabhaketi ikako. Then zvakati zvazangana mukoma ndokubva ndadzokera kukitchen ndikabva ndazotora dovi manje ndokubva ndazotanga kukwatisa muriwo uya zvekare kuitira kuti tsvina nedovi zvinge zvichizonyatsokuzangana. Inini ndakabva ndazobika zvangu makaroni musi wacho iwoyo. Vakati vadzoka mukoma ndokubva ndavadhishira, ndakatovadhishira ivo nevana. Nguva yekuti tinge tichinorara mukoma I expected kuti pange pachiitika movement, but hapana kana kumbogara paitika movement. Handizivi kuti mishonga ndo yakatadza kushanda here kana kuti Madam Boss ava vainge vatoriwo nedzavo dzavakatotsikisa, maybe vakatogara vadyisawo murume wavo. Ndakangoti zvose izvi zvaitika mukoma ndikatanga kuzvidhauta. Ndakazotoita vekutomanikidza baba ava one day. Inini ndakati Madam Boss vainge vari busy vachigeza, ndikati ndotombotora mukana. Saka ivo baba vaida kubuda mukitchen. Pavakada kubuda mukitchen ndo pandakabva ndatambisa magadziko angu. Ndakati ndichinovatambisira magadziko angu Madam Boss vachidzokawo mukitchen vaitozvipukuta mumusoro mavo ameno chavainge vachida kubva kumurume wavo. Vakati vaona zvose izvi vakabva vati peka hembe dzako ubve pamba pangu. Ndakabva ndangopeka hembe mukoma ndokubva ndazongobva pamba pavo Madam Boss ava. Out of desperation ndakamboenda ndikanogara neimwe shamwari yangu uyo ainge achiita zvekutengesawo muviri. Saka ivo Madam Boss ndakabva ndazombovarongera matsotsi nekuti ndiriko ikoko ndakazotanga kuwirirana nevamwe vakomana vaiita zvekubata vanhu usiku paya pekuti vanhu vanenge vadhakwa, vanhu vava kudzokera kudzimba dzavo, vaita zvekuba mafoni zvekare nekutobata vanhu. Saka ndaitoda kutovaurayisa Madam Boss ava, but dhiri rose rakabva razozivikanwa nekuti shamwari yangu wandakaudza iye akabva azonoudza mwana waMadam Boss akati mai vako iwe vari kuda kutsvakirwa matsotsi. Ndo pandakabva ndazotiza ndikabva ndazouya kunongo kuSouth Africa. Ndakatouyawo zvezve zvedesperation zvekutongoti any guy who was going to propose love to me I was going to accept him.
ndo pandakabva ndazongosanganawo nemuchinda wangu paonline, inini ndikabva ndatoti bo, iye akabva anditumidzira mari, ndikabva ndauya kuno kuSouth Africa. Chandisingakwanisi kunzwisisa ndechekuti mishonga inoshanda here kana kuti haishandi, because nezvose zvandakaitira murume wavo Madam Boyce, why is it asina kana kumbogara akaita hanya neni, kana kuti inini ndini ndakazoita dzungu here ndikabva ndamutambira sele ndikabva ndazobatwa zvimwe. Kuda mishonga iyi dai ndakaiitira patient, pamwe ndingadai ndatova Madam Boss pachangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Such a painful story to read. Ko apo pavakati hanzi ndainge ndichi kanyanga muriwo muchibhaketi chandakaitira tsvina. Ladies out there, beware, be careful of whom you put in your house. Chii chinomboitika kuti kana munhu wawana basa ubva watanga kuchiva murume wemunhu, with all that she tried to do for you, kukuendesai kucollege vahanzvadzi, at the end of the day mozviudza kuti I want to be the boss lady pamba panapa, kukuzokanyanga muriwo zvekare netsvina, kuzouyisa dovi. Komana kudyisa munhu tsvina yako zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndangoyawo pano kuti munge muchindipostera nyaya yangu ndichireururawo izvo zvandakaita. Inini ndinogara ndichingonzwawo maaudios ema-confessions andiko kuYouTube, saka ndazotsvaka namba dzenyu mushure mekunge ndazodziwana ndikati regedzai ndinge ndichikupaiwo confession yangu. Confession yangu yakamira sekudai so. Inini ndaiva neumwe bhururu wangu uyu takangotanga kuwirirana mukutambudzika kwedu. Taiva vanhu vainge vachibatsirana, iye aivawo nechimusika chake, neniwo ndiine chimusika changu. Taitofamba tichitoenda kuMbare, dzimwe nguva tichienda kunohodha, kudzamara tazotenga mabhasikoro, taitoenda kuya tichichovha mabhasikoro edu tichinohodha, then tobva tazodzoka tobva tatanga kutengesa. Nekufamba kwenguva mukoma vana vake vakabva vazoenda kuJoni ikoko, vanguwo vana ndokubva vazotevera mushure mekunge vatsvakirwa mabasa. Aiwa tainge tava kutoita sehama nehama, ndichitozviudza kuti uyu kunosvika mukufa ndiye achavawo sahwira wangu, naiyewo aitozviudza kuti inini ndini ndichava sahwira wake. Mukoma zvakazoitika ndezvekuti pane mwana wake musikana uyo akazodzoka kunoku kuZimu. Akati adzoka kunoku kuZimu ndokubva vazondivanzira zvose izvo zvavainge vachironga. Mwana uyu musikana ainge akawana mukana wekuti ange achiendawo kuUK, saka achitoya kunoku pane zvimakosi zvaainge achingoita. Inini ndaitomuona achibuda makuseni akabata zvimabhuku, ndotomubvunza kuti nhai mwana ako uri kuendepi? Iye aibva andivanzira izvo aitonoita makosi ake iwawo avanoita kana uchida kuenda kuUK, makosi ekuchengeta chembere, but iwo I think vakangozviudza kuti inini handifaniri kuti ndinge ndichizozviziva. Vainge vasingadi kuti vana vanguwo vange vachizviziva, vasingadi kuti vanguwo vana vange vachizowanawo mukana. Takazotozviziva mushure mekunge zvinhu zvose zvagadzirwa, mapepa ose agadzirwa. Mukoma ndopa vakazongoya kumba as a surprise, vakabva vatotiudza kutoti mwana atosarwa nemavhiki mashoma kuti ange achikwirawo ndege for the first time, achitoendawo ikoko kumhiri kwemakungwa kuti ange achienda kunochengeta chembere. Vakangoti vachingobuda pamba, ndikabva ndabudawo panze mukoma, apa ndainge ndakabata tochi yangu, ndikabva ndatanga kuvhenekera pasi ndichitsvaka ndichironda matsimba avo. Ndakazoti ndacherechedza ndikabva ndazoona kuti matsimba mamwe acho ndiwo aifanira ari emwana musikana uyu wavasawira wangu. Ndakabva ndadzokera mumba ndokubva ndatora plastic, ndikabva ndapfeka plastic riya muruoko, ndokubva ndanokora ivhu riya, ndikabva ndazoisa ivhu iroro mune rimwe plastic. Ndakabva ndazodzokera kumusha kwedu mukoma, ndikabva ndadzifambira nyaya dzacho. Ndakasvika pamba pevamwe sekuru ndikati, iwe sahwira wangu hazviite kuti vana vako vange vachienda kuUK, nekuti iwewe seni
uri murombo ende unofanira kugarawo uri murombo seni kudzamara vana vangu vazowana mukana, ndipo paunofanira kuti unge uchizotendedzwa kubudirira. Ko kana ukabudirira kana ukazondishainira, saka iwewe uri murombo neniwo ndiri murombo, ngatichingogarai kasawira tiri varombo, nekuti muurombo hwedu ndinoona kuti hapana akambogara akashainira umwe. Izvi zvawakatoita izvi zvekuti nevana vako munovanzirawo vana vangu kujoni ikoko kuti izvi ndo zvamaronga, ndo zvinorakidza kuti kana mukagara mabudirira muchangotisiyawo tiri varombo mobva matanga kuteseka. Ko kana dai wanga uri sawira wangu wechokwadi, wakadii kugara wangondizivisawo kuti ndo mikana yacho iyi iri kunyuka kunze uko nevanguwo vana, handiti vangadai vakabatsiranawo kana kuri kunzi kwaida mazimari akawanda. Handiti kana kuno ndaishandawo nesimba ndichivavarirawo kuti vana vangu vange vachizoendawo kumhiri ikoko, kumhiri kwemakungwa. Ndikabva ndarovera hoko pasi ndikabva ndati wako mwana uyu haanga kuendeka kuUK, anofanira kungoramba ari muno achingodzungaira achingotenderera. Nanhasi mwanasikana uyu mukoma atopinda mumamarriages akasiyana siyana nekuda kwemhiko iyo yandakaroverera pasi. Ndikati haachafaniri kuti ange achibuda muno munyika yake yechizvarirwo, nekuti kubva zvaakaenda kujoniyo ndiko kwakazomungwadza. Ndo mhiko idzodzo dzandakaita mukoma. Ndinongofadzwa nazvo kuti sawira wangu uyu neni tose tingori pasame level, hatifaniri kuti tinge tichizosiyana. Zviri nani kuti kana Mwari vakada kuzotiropafadza tose tinge tichizongoropafadzwa pamwe chete, tose tichingosimukira pamwe chete. Ndiyo confession yangu iyoyo. Kana mukazoposta nyaya yangu itoitai zvekutondisendera ari mascreenshot ndipo paFacebook. Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi vana vako havangaende kuUK nekuti uri murombo neniwo ndiri murombo, saka ngatigarei tichingofadzwa neurombo hwedu. Kana Mwari vakazotitungamirira tinofanira kuzosimukira tose. Zvakangoma hazvo veduwe. Ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangoma hazvo veduwe.